sherebere zvekumusha diamond uyo bhodho izvi pandakangochiona kwamaisimba ndatengerao mama zvimabhodho ndonga ndichatoisa kana tent wakadai zvinozondikangira zvandoda saka mama vanotori nezvavo zvakadaiwo so zvichatoita kana 5 chaiko zvakanaka pakubikira zvibhodho izvi zvimwe hanzi ndinozozvibudisa vaenzi vauye ndikati aiwa ari muna zvamakaita ichi chinofanira kusakara achasakara ndokuchekera then umumu ndozo ndaisa zvichalodzi gai zvekumucha hamena kuti zvinonaka here nhasi ndo maweji angu andazobuda nawo akaita semajipela sechi tikaisa zvichalodzi pamusoro then fishi idzo dzamukwanisa kaoma chazoya dzopinda musupu ndoma dzichauya dzichipinda saka ndoda kuti iyeke ibve supu iyoyi kuti muperekete like you as usual guys hatisi maspice mota yedu daiwe andinozikane kuti hatisi maspice mota yedu hatisi maspice musupu yedu so this is my soup in I need my time kana ndichibika patanga ma 3 ko ndondo kudopedza kwandakuda kuita ndikuda kuti yeke ndo supu yangu handisi maspice guys hazvina maspices so good people hove dzangu ndadzisa ndambokuradza process yacho shishalo dzadasaba musoro isvo amozoona hove dzangu idzi saka dzakuita chisoft manje bodza dzakaoma ka munoonekwa idzi kasharoreke pamusoro kekupesira papo tozoisa mvura yesupu vanhu pane panoda supu saka padzakuita soft mukatozodzibata dzasiyana nezvigoregode zvazadziri dzedza isusu vamwe hatidi dzakaoma kuti ngii hatidi futi dzakanyorova kuti nyorowe toda dzakaita seidzo deep fry after deep fry kugadzira supu yako wazvisa supu yako dzakuita soft manje takutobuda saka chichaloti chekupesira uchadazoisa apapa then pavanongoshandirawo sanganisa zvichinhuwirira chichaloti hamazviona ndo zvandaita that's it this is the end of our fish tutorial and called potato tutorial zvakaoma zvokumushaazvo asikani tatambura nhasi that's it tapedza kubika takutobura and I'm done zvese zvapera ndosiya ndaisa mvura yangu yekugesa apa ndapedza kurya ndozogesa zvangu ndonovata ndopekaperera sarungano hanzi raibvaira